Rumors circulating on social media say the people who killed Joseph Mutangadura were not just armed robbers, but were allegedly hired by his wife Patience Mutangadura to murder him. Kusangana kwa Twitter zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, zvinhu zvinotyisa uye zvinoshamisa kunzwa. Pane mashoko ari kutenderera pasocial media ari kutaura kuti kufa late businessman Joseph Mutangadura, uyo aizivikanwa kuti Mutangazi, kwakakonzereswa nemukadzi wake Patience Mutangadura. Businessman Joseph Mutangadura aiva munhu aizivikanwa zvakanyanya munzvimbo yeRuwa, uko aiva nemabhizinesi akawanda anosanganisira hideout pamwe chete nemabutcheries. According to reports and eyewitness, zvinonzi nenguva dza11 manheru emusi wa17 August 2025, matsotsi 7 akasvika pafamu pavaMutangadura paLishin Estate kuRuwa, apo aiva akatakura pfuti, sando pamwe chete nesimbi dzekurwisa. Varume ava vanonzi vakatanga kurwisa security guard ndokumukurira, vakasiya vamusunga netambo yebhutsu ndokunanga straight kubhedhuru yavaMutangadura, uko vaiva vakarara nemudzimai wavo. VaMutangadura vakarwiswa vakapfurwa padumbu nepachesti, apo vaiva vakarara nemukadzi wavo pamubhedha. VaMutangadura nemudzimai wavo vakazomhanyiswa kuchipatara cheEden Hospital muRuwa imomo, asi vakabva vashaya vachangosvika kuhospital. Chiri kunyanyoshamisa panyaya yacho ndeyekuti vanhu vakauraya vaMutangadura havana kana kutora mari. Chinhu chavakangotora chete iselfone kambudzi kanokosta iko $10. So zviri kunzi pavanhu vakauraya vaMutangadura ava pabatwa 1 wavo uyo abatirwa kuGazebo, uye pari kunzi patorira pfuti. Abatwa wacho ataura kuti vakatumwa nemukadzi wavaMutangadura kuti vauraye vaMutangadura, uye vamwe vake 6 vanobva kuEpworth. Uye maCID anonzi akatora foni yemukadzi wavaMutangadura iyo yakavhurwa, vakawana zvinogara zvakadaro, vakawana machats embavha idzi dzichidhimanda mari yebasa ravakanga vaita. Chati riri kutenderera pasocial media rakanyorwa iro kuti from inbox 8/21/0806, riri kubva iro kuna T something. Apparently the CID took possession of the wife's phone. The hired robbers then began demanding payment after completing the job, unaware that they were actually communicating with the CID. Then rechitu racho rakanzi pakaipa 1/7 vakapfuura Mutangazi abatwa kuGazebo, patorira pfuti, ati akatumwa nemukadzi, but vamwe 6 ndeve kuEpworth, taive 7. Ladies and gentlemen, ndo nyaya dzacho dziri kutenderera pamastreets esocial media. Nyaya dziri kunzi idzo mukadzi wavaMutangadura ndiye akakonzeresa kufa kwavaMutangadura, ndiye akahaya vanhu vakauraya vaMutangadura. Nekuti chiri kunyanyonetsa ndechekuti vanhu ava havana kutora mari, asi vakangosiya vauraya munhu ndokutora kambudzi kanokosta iko $10. Ladies and gentlemen, ngasangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi.